Mastreets esocial media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, ndinadzo nyaya dzandachifambira wazukuru dzandoda kuti ndinge ndinokuzivisa kuti zvii zviri kuitika. Handiti kuitira kuti nemioka musanyanyosarira panyaya dzachona. Sochiteerera kana wanga usati wasubscribe paSaint TV, mukana uchiripo kuti kudi ubaye subscribe button wotena on your notification bell kuitira pega pega patinouploada mavideos, pega pega patinowanza nyaya dzichipisa, you will be notified. Ndichitaura kuti zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. Aiwa, nakigbai kwese kwamuri vazukuru. Handiti ivai nenguva yakanaka. Inisa sekuru wenyu ndinokushuvirai kuti muve nenguva yakanaka. So inzwai vazukuru. Mazimbabweans, I'm very proud of you. Mazvinzwa maratidzawo kuti muri vanhu vanobva kuvanhu. Handiti ndiri kurevera mazimbabweans ari muJoburg. Pane mazimbabweans azodecidawo kumuka achibetserawo kunge vari vanocleana guta reJoburg. Handiti mazimbabweans akawandisa, tine nhamba yakakura iri muJoburg, kureva kuti zvoni it's your second home again. Handiti so panoitika zvinoitika zvinotokubataiwo, zvinotokubatai muZimbabwe kwese kwauri, ungave uri kuAustralia, ungave uri kuGermany, ungave uri kupi, uri kuSouth Africa, uri kuMalawi, uri kuMozambique. Zvinoitika ikoko zvinotokubatawo nekuti it's your second home. Handiti that is your home as well. Vamwe makatozvarira vana ikoko, vamwe makatoroorwa kwamuri ikoko, so mukatoroora kwamuri kureva kuti kumba kwenyu zvakare vazukuru. So zvakanaka kuti mubate misha yamunenge muri zvakanaka sezvaitawo mazimbabweans amuri kuona pana pamifananidzo. Vamukawo vakabatana vakabva vabuda vakasimudza flag yedu. Handiti vakabva vatangawo kucleana, kubatsirawo kucleana moziva madamages akaitwa akawanda munguva yailuta vanhu. Handiti nguva yekuluta vapruvawo kuti aiwa tinawo mazimbabweans anoitawo zvakanaka kana ari kunze. Tinawo vanhu vanotimirirawo kusimudza mureza wedu weZimbabwe nezita rakanaka. Handiti kwete dzimwe nyanya dziye dzatakambotaura dzimwe nhumbu dziripo pakusvibisa zita. Aiwa, tauya kuzivisa kuti varipo zvakare vanoitawo zvakanaka. Tichiti keep it up wazukuru, wese kwauri, just know kuti uri ambassador. Handiti nenhau kuti uri muZimbabwe you are an ambassador wakamira. Vanhu vakada kuziva kuti mazimbabweans vakaita sei vanofanira kuzviona pauri. Handiti kunyange kungava kuri kuNamibia kwauri, ungave uri kuMalawi, vanhu vakada kuziva kuti muZimbabwean akaita sei vanozviona pauri iwewe. Ndosa muchiona uchizonzi mazimbabweans vanhu vakadai, kana kuti maNigeria vanhu vakadaiwo. Aiwa, maybe 1 kana 2 maNigerians anenge akaonekwa achiita zvoutsotsi kana zvemadrugs, zvatopenda rudzi rwese kana kuti nyika yese. Nekuda kwei, nekuti vanhu vakada kuona kuti kuZimbabwe kwakaita sei vanozvionera pauri iwewe. So ndichiti mazviita wazukuru, keep it up kwese kwamuri. Dzimwe dzenguva munoita zvinhu musingaonekwi. Handiti musaneta kuita zvakanaka, keep on doing zvinhu zvakanaka wazukuru. Ndochandangondoyozokuzivisa wazukuru, hatingove nenyaya dzakashata chete. So ngatikomenteiwo muchitiudzawo ndezvipo zvakanaka zvawakamboona zvakaitwa nemamwe mazimbabweans kune dzimwe nyika zvakada kufanira nezvizvi. Ndichiti much love.